Magadi amane shamwari tikuda kusangana zvakare pano paSGP TV. Of course munoziva tokuunzirai nyaya dzakasiyana siyana dzinofadza nedzinosuwisa, but nhasi uno again tine imwe nyaya inosuwisa. Kwaitika imwe tsaona inotyisa. This tsaona handisati ndamboona hangu tsaona yakadai. Of course matsaona akatomboitika, maybe akapfuura iyoyi, but this is gruesome guys. Hazvitombotarisika zvakadai. Kana wakashinga uchikwanisa kuona this video, I am going to play it just after this audio. Mumboonawo zviri kuitika guys. There is the video. Tarisai muone zvakaita vanhu guys. Uyo munhu uri kumuona uyu tarisai muone. Taxi yaenda ikanopindana ne rori. I don't even know. Just watch. Now takwenda kuseri the other side. You are going to see vanhu vakarembera and all the stuff and yo guys, chimboona iwo. Oh, pakaipa. Ona zvaita vanhu mukati muteksi kuita kukandwa all over. Vanhu vese vakazara muteksi avo. Yo. So guys, as you can see, this Tsaona is zvakanyanyisa. It's too much. Hazvikutomboita. So I don't know. Mawan. So Tsaona yenu vanonge yaitikira muno muSouth Africa. Hanzi kudhuze nekunana takuenda kunana Messina. Takuenda kuna mberi kuno kuLimpopo. Ndoko zvinofanira kunge zvaitikira. So ndangotiwo maybe unogona kunge uine hama yako inogona kunge iri momo. I don't know. But ndo zviri kuitika. Saka ndangotiwo guys, maybe you might be interested. Pakaipa guys, ma one ega. So mangozvionerawo guys. Ameno want kudiwa nazvo. Oh. Anokuita marara. Oh, yeah. Notyisa. Noita kutyisa chaiko. Kuita kutyisa.
pakaipa timu rangu, pakaipa. Matsaona aya hatizivi kuti vanhu vodiiwo nawo matsaona aya. I don't even know nditodiiwo nematsaona aya. And munhu unenge watobuda uchitoti rega ndiende ndotsvagira mhuri wechikafu, ndoendawo kubasa, ndodii, then things like this zoitika, especially here in South Africa. Ma-taxi drivers, they don't follow ma-rules road. Ma-taxi drivers ane problem, but the rest vanoita everything, vanobreaka mitemo yemuroad zvekuti at the end of the day anopedzisira atoma one. So guys, kungotongorarama nekufamba nenyasha when you are here in South Africa, because zvogona kungoenda nepamwe, I'm telling you. I don't know. Mawaneka. My quick. All right. Paraipa. Imagine, look at that. My one, guys, my one. Ndo Tsaona dzinonzi dzinotyisa idzi. Tsaona dzinotyisa dzekuti ndo panoti guys, kana uchiri mupenyu, please make use of your life. Try to make use of your life. Life can end at any time, at any given moment. Enjoy yourself. Uchita zvaunenge uchiita. Just make sure kuti hazvikusvitse futi pakurasikirwa neupenyu hwako. But make the most out of your life. Remember, you only live once.